potatoes anga ari mumwana tasa ari mamwanya tutsvage mawa aiwa munhu ndabvira kare kutsvaga tasa indotasa to wawana hamuna koma potatoes ari kutisipika ndisisi chete hapana mumwe waakuda kunyepera sisi machi handisi kunzvenzo watanga kuda kunyepera sisi vaya hasati vangotora kana sipunu pano handiro zvinzwa saka uri kuda kuedza kundinyepera ikona sorry uri kuti sori yei uri kuti sori yei posipiwe ha watanga tsika iko yekufidha manext door uri kuzvinzwa zvandiri kutaura iye zvino watanga machi zvino ine nesipiwa handidi kutaura newe ndoda kuti unotora mapotatoes kuakaisa eko unomutarisa unondishatirisa usanitarise buda mani buda uri mwana akaita sei chaizvo everyday ndinotaura panapa but handinzwikwe ushai kuti unoita muberekero ini wakaita muberekero mwana mumwe chete anonetsa kudai sokunge mwana wechikomana mwana musikana munhu washai zvokuita chaizvizvo ndotenga kuti bhegi mapotatoes nhasi ndatenga mangwana ndatenga pamusana pemwana wandakabereka sipiwa asingadi kutaurirwa namai vake